unfair chaipo kunze kupisa zvinhu zvakaoma hakuna mari hakuna mabasa mudzimba umu mune nzara guys mune nzara vamwe vana vasitoenda kuchikoro zvinhu zvakaoma I'm telling you but guka hachisi chikai I'm telling you this guka hachisi chikai it's not a way out zviriko mastreets ka riri kutengeswa dombo unoswera wakasitika hauna zvaunofunga bo but iwe uri kuti mai wako achachengetwa nani guka kusaina wega kuti no I'm not willing to try better ndite rombe wazvisa rombe wega mabasa hakuna we get it sure basa hakuna zvinhu zvakaoma zvinhu zvakatinya but guys I'm telling you you're wasting your life makangomboona mabhebha anosmoka guka zvaanenge akaita au recover from that your skin your appearance your mindset aufoka recover from that magetsi youth chinjai honestly speaking tiri vanhu vanotarisirwa pasi I get that ndiriko kwadzana ikoko ndiri tea but we have a lot to give to this nation we have a lot mune matalents mugeto I'm telling you kune zvinhu zvakawanda zvekuti unoita nelife yako domasa rinyadzisa kutengesa wangu ndingambokudza vanhu vese vayanenge vachikuti zvinotikisa pane one akambouya kudheni kwinganga kuti osadza hakuna anokupa jembe wangu hakuna anozoti wapfekei anditi but you worry about those people who talk shit about you for what saka iwe woona kuti kusmoka guka ndikaswera ndakasitika zvamu zvaita no anditi kutovapa simba rekuti ravaramba vachikudzikisira anditi guka is not a way out some of you could have been doctors some of you could have been nurses ameno accountants lawyers anditi zviriko zvekuti school fees inoshayikwa zviriko zvekuti unomuka makusena hapana chekubata I understand we've been there anditi but guka is not a way out I am telling you better try ramba uchisunda zvinoita chete pane one day paunomuka kuti guys ndini here zvamu zvaita tinovhurika chete guka is not the way out guys unostika unonzwa unge world yese everything is going on for you but nothing will be going on for you you're actually destroying yourself slowly anditi I'll tell you one thing ziva vanhu vanotamba navo most of you started smoking guka because of friends most of you started smoking guka because of peer pressure anditi notambirei nevanhu vanokupa pressure notambirei nevanhu vanokudzikisira tamba nemunhu wekuti chero iwewe uchishaya anditi anokusimudzira akutarisire pasi hatasi background yako kuti yanenge anobva kwenhamo yanza associate naye no anotarisa kuti dzako idzi dziri kushanda here waiziya utamba nemunhu akadaro anokusimudzira smoking is not the way out smoka guka uda kuti zviite sei sikora uchimeditata kurota zvako wabillionaire zvinoshandwa izvi mari inoshandwa guys anditi haismoke waongorota yako no unoshanda wangu anditi so when you're playing nemunhu wekuti anongudza kuti gatingoswera tiri pastreet kana wadaro watsomwa then what tiri kutsomwa utsomwa nani ndakabatwa wakabatwa nani uri wega murumu but utaura kuti wakabatwa nani utsomwa nani zvinhu zvakastika zvinotadza nekustika wakastika kayoyo chinhu chausmoka kuti chinokupa action wakastika zvinotadza nekustika anditi stop smoking guka ndozviziva zvemu kuti munogona kuti I don't understand ndotozvinzwisisa manje kurara usina jembe zvorwadza ma1 hauna zvaunondudza ma1 zvozvokuti anzi unomira pamberi pevanhu iwe wakapfeka unge unopenga unge wakapfeka style ma1 ndoziva usasvike ikoko ndotozoita emotional anditi but guka is not the way out ndozvinhu zvandiri kuramba izvozvo anditi vabereki vedu they're being stressed over the way we're smoking guka anditi vari kuchema vari kucomplaina even kugovernment uku kuti vedu vari kubuda pamatv pamazbc apo vachicomplaina kuti mwana wangu ini should have been a superstar but wakaenda kupi uri muguka anditi vamwe vakatofa make wrong choices over silly things life hakuna akambo even mwari wacho anatombobvira atipromisa kuti life ichange yakanaka nozvishandira anditi dzimwe ngonoshanda zvibude nowanza 10 years haisi toshanda zvisutombobuda wangu ma1 ma1 kunzoupisa kana kusina unotoziva atori ma1 wese anditi but still keep trying guka is not the way out please let's stop smoking